Sangana kwatiri kuita zvekare pano paHadzirari 263 pano pachange ichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel yekusubscribe mahara utina on the notification bell so that patinodzoka neamwe manews updates uchange uchingozvionera. Panapo uchange uchiona manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka ndati subscribe, ndati like this video, ndati share this video kuhama neshamwari. Zvinobatsira kuti avo vanenge vasatoona this video vave vachiona this video. First update inyaya yaHoly Tail. Waindati nyaya yaHoly Tail nezuro akabuda mastreets esocial media achitaura iye kuti ndakarambana namai Juju, hatichanzwisisane namai Juju. Anombonzi mai Juju ndiani? NdiKimberly Richards. Hanzi hatichanzwisisane, takasiyana. Ende akaenderera mberi achiti ndine vakadzi vakawanda, handikwanise kuramba ndichinyengerera, handigone zvekunyengerera nekuti hanzi ainditi ndakazhangandira. Ndosika ndasingaposte mazuva ese aya, ndandane time singaposte because of my Juju. So ndakuisirai video raHoly Tail achitaura painterview, ndozokuisirai video futi raHoly Tail achitaura kuti inini nerelationship yangu nemukadzi wangu tiri kunzwisisana, zvai zvinhu zveipa social media chete ndaitamba. Asi vanhu vari kuti Holy Tail wada kutinyepera kuti waitamba, chawakatanga kutaura ndochokwadi. Ndatimbone this video. I'm Dar, and I'm Dar vachadzoka. I want to be that guy for my children. Waize zvese izvi hazvina basa izvi. Wangu indakatodhiswa mo naChelsea kudarika zvakaita Kimberly. Ukaita zvinokutaura. Akataura naTatilicious, I don't know what she's talking about and everything like that. Achitaura even zvelevel rezvinhu zviri deep and sensitive. Zvemubhedha chaizvo. The only thing chakandikamfota is knowing kuti wangu hapana murume ari weak anozoita tu majaya. Hakuna. Hakuna. Anozoita tu majaya. Azviite. But wangu wapiswa. Akanipisa. Vakadescribe vakaita zvakaita. Until now I didn't even hear that. I told you kuti nini ndo zvinhu zvandingada kunzwa ndidzo. Handina kutombodza conversation yake. Mandakaudzwa zvaitaura. Yeah. And I'm like, okay. But at the end of the day, I'm not going to be that father that can't talk to his children. So you feel like taking your kids and just move away from these? So do you see a future with your wife? At one point, I really thought Kimberly was going to be the calm to this storm. Yeah. But it's not the case now. She's not. I really did think that Kimberly was going to be a control to this fire. And at the end of the day, I was not until from God maybe need to treat for to impress you. Not knowing what the really loves you and speak the truth. So now I want to protect Kimberly to a level where I don't want to put her in a position where she pulls me back. Because I think I see I'm halted. I'm also not. At school. I've tried and I've shunned. Shorana Oriano Java complain I'm soon. Baka studio. I've been January ways I never posted anything. I was quiet. I was trying to just be mono. I reserved and do all that Renato and now did. I've shunned it, bro. Like it's on the ball on in one. And the couch I have to do. Dear would suppose it. Serious, but I told her about how she doesn't like Monaka Jangandira. It's just that sort of market maybe Rusiana. Sagamanya, do you feel like, or do you think in the next 5 years we'll be together? With who? You will be together. With who? With Kimberly. I don't know. She'll probably be staying in one of my houses. I don't know, bro. Because but not as your wife. I have a lot of wives, bro. How many? And but I have a lot of wives. How many kids do you have? Kids? I have 2 kids. Only 2? But many wives? I have a lot of wives. A lot. How many girlfriends do you have? Girlfriend. I can't even categorize them as girlfriends because then you have a lack of respect. Okay. But do you have them? I have a lot. Jokomari. No, but I'm actually very serious. And, I've never been able to come here and tell you. So do you think kuti uite madzimai akawanda ari kutaura nezvakuti you've got several women nechini yaunodila nawo is being caused nenyaya yekuti kumba kune problem or something?
Kumba kuna problem. If I say kumba kuna problem, I might be making a mistake. But it's just that Kimberly reminded me of who I was. Mdara, inini nongo textira madzimai. Dodo auzati ndakutouya. Ikoko titimbo kula down. Yeah. And I'll text you back 3 days later. You want to see all. Yeah. Like that's how I am. For me, it's just I've never really been able to take anything seriously except Kimberly. Yeah. I won't lie to you. It's really just been about tokonongodai, tokonongotaura izvi, tokonongoita izvi kana kungodididi. So it really makes me so happy seeing vanhu vakatondimirira, vanhu varikutoti ndakavakoshera and all that. Maybe it's just about that. Yeah. In that moment where Kimberly is not in a position where she can remind me of the king that I am. Maybe I need some other women to remind me. I'm out here not even. Okay. It's just nenekakula nema baddies because no respect for nema baddies. Yeah. Varume vavanhu javi, varume my boss. Names that I can't even mention. They trust me to link up with their wives because they know it's just going to be vibes. And simunhu upombwe. But ndiri king. Ndakuramba njirangaridzwa kuti muri king 10 uri king. Next video ivideo rawo litena achitaura kuti aiwa nina maijuju tiri kutonzwisisana zvese zviri bo. So da kuti uone video apedza kuona video inoba narova update ine rufu mukati. Tatione this video. Next update inyaya yevana vakaurayana. Vadikani macases atiri kureceiva macases anorwadza. Ende zvinoseresa. Dai tichinamatira vana pese pavanoenda kuzvikoro kusvika mukudzoka vari vapenyu nekuti mhepo dziri kusimuka ende mhepo dzinosimuka. Da kuti uone video iri rakati kurei wapedza kuona kuti zvanofuka comment section pamusoro pevideo iri tarwadziwa chikoti rest in peace kune vakafa. Veukama ndavachimeretariro nyaradzwai naMwari zvinorwadza zvinoseresa. Ini saatirari ndakuenda tisangana zvekare munguva inotevera. Much love. Vana vachibvunziwa kutoti hanzi patikawiridzira mwana yeyo tikatomboedza kuda kutora chinhu chimbate pavakaona kuti vatadza kuti mwana uyu haachakwanisa kumubata vakabva vatiza kutoro huni dziya dziyanova namhanya. Tasvika ikoko tikaona mwana ari mumvura achingooneka gotsi nebhegi imhepo yange yapota unomuvi nokuti payakatanga kutaura pano uyu aiona akanzi iwewo shamwari ndiwa ndiromboenda newe kuchikoro taura zviripo. Tinokuchingamidzai vadiwa vatari veZimquick TV, bridging the information gap. Ndini wenyu Clayton kwachirongwa the focus finder. Nasi ndabuda ndakananga kuMashonaland Central kunonzi kumadziva kwaigaro imbwana the late Dr. Oliver Mutugodzi. Ndafunga dande ndafunga kwedu kukune chiitiko chinosirisa chinorwadza icho chemwana akaurayiwa nevamwe vake vana vegrade 1 mushure mekunge vachibva kuchikoro akandidzirwa maye mune rimwe dziva rainzi raishandiswa kunge vachigadzira zvidhina mhuri yeZimbabwe. Asi chiitiko ichi chinogura kunorira uye chinobaya panyama nete mhuri yeZimbabwe. Nyaya iri kunoku yakaoma sekunyora doketi Remeda. Tatiregai tinge tichizvinzwira pamunhu sefodya kuti chii chakaenda nechimwe kana kuti chii chakatora nzvimbo. Regai tigataure nevagari vemunharaunda tinge tinyatsonzwisa kuti gonzo ndiye akaenda nechin'ai here kana kuti n'ai ndiye akaenda negonzo. Inini ndinonzi Amai Makore, rokubasa ndinonzi Eunice Kwangwari. Ndaiti ndichibva kuHuni ndakafonerwa naWarden sezvo vanga vari parefu. Ubva wanditi mhanyai kuzvimatsime zvekuchikoro kuna Guti. Kuri kunzi kune mwana awirira mumvura. Saka mwana tasati tanyatsonzwisa kuti ndewani. Ndobva ndangotoro huni dziya dziyanova namhanya. Tasvika ikoko tikaona mwana ari mumvura achingooneka gotsi nebhegi. Saka tadarisa izvozvo ndikabva ndabata Warden kuti inini ndavapo paground ndomaonera andaita ndozviripo. Zvikanzi saka ivo Warden vaibatana nepolisi sezvo semukuru. Zvikanzi chiregai ndikusendere sezvo ndimuri paground, regai ndikupe nhamba dzameja. Saka ini ndanda kudhirana meja ubva hatina mota yedu yakafa. Saka mungaite here zvokuti muwane mota inouya kutora mapurisa auye pasini. Tobva takumbira motikari yanga iripo yasabhuku wedu, tobva takumbira mudzimai wake anga aripo. Tobva watipa chokufambisa tobva taenda kukamba. Tobva tasvika tobva tanotaura nameja kuti ndo dambudziko ratiwira. Saizvozvo tobva motikari yemandarweni yepolisi yakabva yasvika
tobva tanzora takukupai motikari yepolisi yekuDarwen ichienda pasini nemapurisa epano ndo vachatakura chitunha kuenda kuDarwen. Saka tadaro saizvozvo chiitiko icho chinosuvisa matsime iwayo ndeakudhara asi vanhu vari kuramba vachiavandudza. Matsime endorangarira kuti ndeya 76 ainiwa nevanhu mukipi vachinwa mvura tisati taisirwa matepi, ndo matsime ataishandisa aiwa ari 4. Saka iri nokubuda kwari nemvura vanhu vairamba vachirivandudza, saka raigara rakaita sei richicherwa mvura. Saka chiitiko ichocho chinotishamisa ende chinorwadza, ende vana kwavaienda nedirection yavakaenda zvakasiyana, asi kuti chiitiko chakaitwa nevana nemhepo, nokuti vakuru tese taatisipo. Ende tadaro saizvozvo tikazokwanisa kuzoti mangwana takazodzokera kuchikoro ndichida kunonyatsotora statement, ndobva ndanotaura nadeputy head ndiye wandikati ini ndikabudira vanonditya. Saka vakatogona kuzotitaurira vana vai vachitaura sezvaitika paground, ubva wazopedzisira vauya kwandiri vachitaura kuti shuwa takafamba tikamusaidzira mumvura tichiti unodena. Saka panga nemwanga akumupa ifungidziro kuti achabuda, saka iye haana kuziva kuti kurovera kwaaita nefesi atonwa mvura haana kukwanisa kuzobuda. Saka vana vadiki but chiitiko ichocho chiri kurwadza, ende pachikoro ipa patagara hapasati pamboitika chiitiko chakafanana ichocho. Utarise mazera evana vacho vadiki vese magrade 1. Saka tinongoti chiitiko chiri kuzengedzesa nzvimbo yedu yeMushowani primary, kubva kumaticha nesu vabereki munharaunda. Tikutoshaya kuti tototi kumberi kuti tichabatsirika kuti tikutokumbira kuti tsime iro ngarivharwe, nokuti rikaramba rikashama richaita kuti mumwe mwana apinde. But tiri kubatikana sesu vazhinji vacho takanyatsosvika paground tiri kubatikana, ende wadhina wedu ari yesabhuku ane mota yatakakumbira kuna amai, nyangwe vasipa asi amai vakatibatsira tokwanisa kuatenda kuti vakaita mwoyo munyoro wekubereka kuti shandisai mudziyo wavo kuti tinotora mapurisa kukambo. Asi ndiri kuona kuti sagogo madya makarenda mazhinji nazomutora nguva yemakipi ikurudziro ipi yamungapewo kune avo vari kunze vari kukona pari zvino ana amai vane vanoenda kuchikoro, uye zvekare kana vachinge vanonoka kuti vange vachisvika pamba matanho api avange vachitora? Kukundika zvedu da tichigona taita maningi majuti yekuti kana riri group kwandinobva nako inini, amai ningi endai kutambira vana nhasi, mangwana ndiniwo mangwana ndiniwo, wekuti direction yeyo vana ivo vanofanira kudzika vachidai asi vakaenda uku. Saka mhepo futi dzinogona kuti sei, asi ndiri kukuridzira kuti tarisa mwana wako nenguva oigoyeuka nenguva, nokuti pavaitsvaga mwana vakatozonzwa kuti ndozvaitika ningi asaidzirwa mumvura zuva ranga ratodoka, rokuti ini ndakasvika kuma7 pasini pacho. Asi kuti vazoziva kuti ndo chiitiko chaitika ichi kwankwaakubvunza vanofamba nemwana ndokunzi ari kunzi asaidzirwa mvura ari kunzi. Saka amai nababa vanga vakuzotsvaga nekufungidzira ubva vazoona chiri chokwadi kwakumanheru. Asi chiitiko tingati chiitiko chekutanga here kubva munguva yamamuchitaura 1976 kuti pakanga pakacherwa matsima aya, pane here vakambowira mumatsima kana kuti ndekekutanga? Amuna, ndekekutanga. Nokutoti inini ndisati ndaroro ndakaricherawo mvura tsime iro, saka ndichitaura history yarero tiri makipi. Saka tatisati taisirwa matepi makipi tobva taziisirwa tengi, saka apa kwangu kucherwa matsime i4. Kurova kuti izvezvi tingati gogomane makore mangani ekuberekwa? Awanda kama Christmas ari kuona mazina akangodai kudai. Donzi Irimoni Chiekwa ndogara muvillage mamaja, ndandiri kumombe zvangu ndabva kumombe ndagara kumba ndakutoda kuti nditenga kujasadza ma7:07 ndobva ndafoneona sabhuku wangu ari wadhena wangu kuchibandiko redu rechipurisa, ivanza kune chiitiko chaitika kusaidi kuchikoro pakadai mhanya munomira ndafonera kupi kupolisi vati vari kuuya, saka endai muwaniwe muri ipapo. Tikati zvakanaka, vanangosiyira futi chikafu vanamhanya svika kwendingangoona pakaungana vakadzi vega vega varume vanga vashomanani
vandasvikawo ndebva ndangoona shuwa mwana ari mumvura papa zoyosaira kanonzi kadunguro noreji kadunguro ndati ona zviri papo zvanzi ko tingafonere tingawane sei nhamba dzekupolisi ndikati idzi ini yangu fona haina mari ndobva afona zvikanzi muri ipapo makawanda here varume zvikanzi tiri vashoma dani zvikanzi nyurai mwana mise pasaidi tichibva taita sei mabeduka noreji abva ajambira mumvura babhisa trouser yakabva ajambira mumvura abva abhisa mwana isikazongotambira chiri mwana ibva tamisawo kunze batamfuga akazi badenza kuti tipewo mazambi ndobva watipa tobva tamfugidza batangomira takadaro saka chitiko chakarwadza zvokuti chakatirwadza. Tingati chii chakasvitsa pachiitiko ichi kuti mwana anga achizonyororwa mumvura? Tichibvunzawo information vakangoti hanzi vanga vari vana vega vega, saka minoti vanga vakuendawo kupiko kwanga vachienda ndobva kana kuti vakasaidzirana tumwe ndobva twabata chimutu atuaide kumupa wabva watadza mwana aita se akundikana twana ndotwana kuti zvanyanga izvo atatisa twaenda. Ya ini ndinonzi Enwe Gasa ndiri sabhuku futi pane chitiko chakaitika mudunhu munomu Mamaja village. Mwana akashaika akasaidzirwa novamwe wake vachibva kuchikoro. Mwana uyu ari kunzi vakabuda nerodhi isiriyo kwavo vachienda neimwe rodhi. Mushure mekunzi mistress vakati vanhu vamurairidzi wavo vati mangwana tiri kuda mutsvairo. Saka ava vana ava vakabva vati saka vati kunzi toda mutsvairo ngatibudei tiende neuku kuti tinotsvaga mutsvairo. Saka pavakatsvaira vakabuda vabuda nerodhi yokumadokero kunozvidziva kwaakazosaidziwa nevabi ake ndoko kwavakaenda vachinotireka tinotsvaga mutsvairo. Saka vana ava vari kunzi pano mumwe futi womuvhireji munoma akati iwewe unombondidena saka ndoda kusaidzira mvura. Asi mwana iyeye akanga asisipo futi pane chitiko ichocho akazobatwa nomumwe futi wepasaidi ari pa next door naiye ndokubva vaenda naye kuchidziva kwoko vakamubata ruoko musikana ndiye vakomana 2 nomusikana 1. Saka musikana ndiye akazosaidzira mvura akabatwa ruoko. Mwana uyu akashaika akabata ane bhegi rake akabereka bhegi. Tikazosvikako isusu ma 6-7 vanhu vaungana tikasvika mwana yeyo atoburitsiwa asi polisi yange isati yasvika. Vanhu vakazongotiwo kubva kumasikati kuma12 mwana uyo akawira zvokuma12 masikati awirira kudaro. Saka vanhu vakazodzimbikana nokuramba chimuona akayangarira mumvura. Ndipo pakati vamwe wega timuburitse chidziva icho chikadzika chokuti ini chaindisvika umu muchiunu umu. Saka vamwe vese ndipo vakamuburitsa bva muyanika polisi ikazouya bva ndokubva vatakura bva vati mwana akuenda kudarweni kumochari postmortem yaitwa. Saka mangwana acho idiniwo ndakazoendera kuti karira kunhamo vedzinza zvinowanika vari kutiwo ndizvo zvakaitika. Zvagara vachiziva kuti mumusha mavo muno mhepo dzakagara dzirimo nokuti pakanga pamborwariwa nomumwe mukuru. Vanhu ava ndokuurungwe uko ndokwavakauya kunoko vachitamirawo kunoko. Asi chikazoitika ndechokuti avava murume uyu ano mwana akafa uyu angasina kuvaka munhu aichengetowo pamwe pamusha asi mukoma wake ndiye akavaka ndiko kwakazochemerwa mwana. Mushure mekunge ava vati isusu ati muridzi wopamba ati aiwa isusu pamba pangu aiwa vasati pafirwa kuti pachemerwa mwana zviita vazochemerwa. Asi kwakazoya veukama vakasvika pakutaura kuti isusu tikudochi varidzi vakaita vabereki vevana vakubvunzo inisa sabhuku
ndakati inini totokumbira kuti nyaya iyi inyaya yekubva iri mumaoko mamapolisa hatiziva vabereki tiringonzwa kuti vana vakadai ndofunga vana ava vakataurwa naheadmaster pano mwana anova muzukuru mwana watete wangu inini pakazvikaitika zvese anga aripo achiona saka iye angakamira kurefu achionawo zvichiitika ndiye akazoburitsa information yekuti mwana uyu asarudzwa nezvi vabereki vevana vaitotsvaga mwana yeyo kubva nguva dzinodzi kumasikati kusvika zuva rinyuri vachimwana saka iye unokushushikana kushushikana unongozivawo kuti pane zvinenge zvaitika munhu anoita sei pane zvinoitika mumiri make mwana uyu abva asangana vanzi mwana wamuri kubvunza uyu aiwirira asaidzirwa mumvura asi mvura umaasaidzirwa mazita evana ava handiyaziva asi ndikaonetera sei ndinovaziva ndo pazvikatanga kubuda ndokubva wabuda ndokubva wakwidza kumusoro ende zvishuwa vakakwidza kuchidziva nomwana iyeyo pangova usiku zvakuma 6-7 mwana iyeyo vakanzi vakamboti rasikei vachitsvaga asi chikazoitika nchokuti vachidaro anova mukoma mudhara wangu inini futi anosiyiwa namudhara sabhuku ndiye akazoenda achitsvaga usiku vachivheneka nematochi ndopa vakatarisa kuona mwana akatoyangarara ari mumvura ndokuwanikwa kwakaita angatoyangarara kufa kwekumasikati kusvika kuma6-7 angatoyangarara tova pamusoro vana ava vachibvunziwa kutoti hanzi patikawiridzira mwana yeyo tikatomboedza kuda kutora chinhu chitomubate pavakaona kuti vatadza kuti mwana uyu hachakwanisa kumubata vakabva vatiza vese saka uya kuburitsa nhoroondo yese vana aizviona zvakaitika tazotaura nyaya takutaura nhoroondo yacho yakuitika vabereki vemufi vakuti toda kumbotaura nevabereki vevana vana ava vakutaura zviwa nofunga nzi muzuva panongofa munhu kana nini chai ndikatoona munhu akafa pane zvandinotozonzwawo kana kuti zvinozoitika ndakungonzitaura but vanavo vari kunzi mungayazojekesa here kuti paunongonzitaura kuti vati imhepo here yange yapotera imufi kuti ichinge ichitaura yaitaura panani uye yaitaura kuti kudii ya imhepo yange yapotera unomufi nokuti payakatanga kutaura pano uyu aiona akanzi iwewo shamwari ndiwa ndiromboenda newe kuchikoro taura zviripo zvakaitika ndipo vakatanga kutaura kuti inini mwana uyu akasaidzwa nanenge nevamwe wechikoro 2 musikana umwe wacho anga aripo paakapushiwa ishamwari yake anzi vakangosvika kumba kubva wanyarara 3 mumwe wacho angosvika kumba ndobva atangozviitira zvina zvaasati ambochita uyu anove zvekare mumwe wemupari wemhosva ndo paakatanga kuzviitira zvina vari kuita kuzviitira zvina chii asati zvese anzi kana chikafu vakaramba kudya vana vese vavo saka tikureva kuti mhepo yemufi yakabva yatomuka musi wowo yabva yatopotera muvana ava vakaita chiitiko ya ndokusokudaro ndizvo zvakatoitika nokuti mhepo iyoyo vana ivavo vese vane zviratidzo zvavakaita vachisvika kudzimba hapana chavakadya hapana chavakaita sei saka imhepo yemufi yakanga yaita sei yapotera ukureva kuti pachikaranga tinoti munhu akafa musiwo abva amuka zuva rimwe chete kana kuti akabva apfuka asati avigwa akabva apfuka kuti nini iwe taura kuti ndasai 1 iwe taura ungosipo waona zvaitika taura 2 ava vandisaidzira ava vakazviitirawo something zvavakazviitirawo kumba kwavo asi muchinzwawo nyaya iyi sevaridzi venharaunda kaonesana sadunhu munoziva chikaranga nhau dzekuti munhu akafa musi umwe chete achibva apfuka mabva atanga kupotera kune vaya vapenyu makazvigashirawo sei ya makachatikazvita tikati chikaranga kuvanhu chiriko ndikaona kuti inini sesadunhu ndakabva ndaona kuti chikaranga chiriko nokuda kwokuti mwana uyu achingowiridzirwa pane zviratidzo zvakaitika iyewo kuonawo futi munekirikini mufi akabva taurawo mufunga akabva kuzuva reseri achiswera akangoswera achingoitawo zvaaita akaramba kudya saka chiduku chevanhu chiriko kureva tiri kuti mwana we paainge achitsvakwa vese havana chavainge vachitaura vakanga vakanyarara asi vachiziva chiitiko ichi kureva kuti pakazove nekusundaidzwa kuti pange pachitaurwa nawii ndizvo zvakatoitika nokuti kana kwakasvika kumba ivo vapari vemhosva
havana kutaura kana vabereki havana chavakaziva vakangosvika ngonyarara. Asi mimi tinoziva Sabhuku kana chitiko chakaita seichi ndimi munhu wekutanga kunge muchinge muchiziviswa kuti mudunhu mwana ashayika. Shoko ranga rasvika here uye zvakare matanho api ainge atorwa? Shoko mwana achishaya shoko range risati rasvika, asi nokuda kwokuti pakazoitika mwana uyu tese tenge tisipo kana amai vake chaichaivo vanga vasipo panguva tori kutownship ndikatomhoresana navo masera sei ndokubva vaenda pasina 2 minutes ndikatogarawo zvangu nomwe headmaster ticha vanzakati chinguva chishomanini pandikazonzwa kunzi ndonyaya iripo mwana apushirwa mvura afa. Saka ndoshoko musikiro rakaita ndokuenda kwatikazoita isu chisvika polisi ikazosvika Sabhuku ndenda apo. Asi nekuda kwechikaranga ichi chakaitika uye zvakare pakuzoradzikwa kwemunhu hapana here chimwe chikaranga chakazoitika chakave chikadzo kana kuti sedzudzo yekuvanhu vanga varipo pakuradzikwa kwemwana uyu? Vanhu vanga varipo vakawanda, asi tichitarisa vanhu mumwiri wavakaita noukama vacho vaiti ivo toda kuti titaure tiri kudo vabereki venhenzvikini vakaita izvi vakabva vauya sezvo mungana mudunhu munomu Sabhuku tisu but mwana akazochemerwa kunomwe Sabhuku tofutafuta taura ndizvo shuwa tabva taenda kumashoko mangwana yacho mwana awigwa takabva tisvika notaura tasangana neveukama vairatidza kuvava vanga vasingabatiki batika kuvava kuzokupopota zokuratidza asi vanhu vakaratidza kuti vanhu vanobvawo kuno mashoko kwete kuzokutukana kana kurovana asi vaitaura mapoindi avo kuti ko vana ava vabereki vavo nokuti vabereki ava hapana anga aripo kureva kuti hapana anga aripo parufu uye havana kunge vaita cooperation nezvinodiwa. Tinoziva kuti kana muchinge mapara mhosva zvichida dzimweni dzenguva ndimunotenga chikafu zvakasiyana-siyana ndo zvanga zvisina kubvira zvaitwa. Ndo zvanga zvisina kubvira zvaita. Vaikotaura kuti isusu tinoziva kuti kana pada iso munotoendi renyu kureva kuti kubatsirawo kuti azvese tiripo. Saka ava vese ava vabereki vanga vasipo, mumwe anogara kuShamva, mumwe anogara kuDarweni, mumwe anogara uko asi pane vamwe vacho vanga varipo vanochengeta mwana akaita izvi, mumwe wacho mwana womukwasha vanga varipo. Asi uyu wokuShamva uyu vakasvika vakati inini ndafunga kuti pazviitiko izvi tinofanira kubvisa mombe. Sabhuku tikati aiwa kana mombe inonetsa yakwamambo kana muchida kubatsira inyaya yamambo yemombe hatifanira kubhadharisa mombe. Asi mimi timunoona kuti ruoko rwenyu toda kubatsira zvakadai so nofunga takaita nguva zvekusvika kumatuti kweshani nawo vanhu. Asi mungajekesero here vari kunze vazhinji panyaya iyi yekunge vanhu vachiripana munhu achinge afa kana kuti achinge aurayiwa nehama dzedu? Tinonzwa vazhinji vanoti zvoni taakuuya nemombe 12 asi kazhinji chikaranga chedu pachikare pasi chigare taiziva kuti ngozi ndo yaizoreva zvainge ichida. Mushure mekunge muchinge mataura toda mombe 12 ngozi yobva yati ndoda 40 kureva kuti dzinenge dzaakubviswa za 52 pakajeka zvakadii? Sabhuku tikataura kuti isusu mufi ingozi kai mufi ndiye anozonge kana achiziva kuti ane zvakaita ndiachataura kuti inini ndoda mombe 12 kana ndoda zvakadaiso, ndoda kuroorwa ndiri musikana ndakadaiso. Isusu tasara hatifaniri kutaura kuti zvakadaiso asi pacho tinongoti tibatsiranei izvi. Asi kana mufi azotaura ngozi yazomuka taakuziva kuti mufi uyu ari kuda mwanasikana kuti ada kuroriwa taakuroora ndochiwani chedu. Asi pachitiko chese chakaitika chevana vachienda kuchikoro vachinge vachizosvika pakunge vachipfudzana upenyu, idzidziso ipi yamungape kune vabereki vane vana vari kuenda kuchikoro zviri kure maererano nechiitiko ichi chaitika mudunhu renyu pari zvino? Dzidziso yarinopa kuno vabereki vana vanoenda pachikoro apa vana ngatitorese mumwe wako ari padhuze kuti kana akaita dambudziko
batsiranai kwete kuti mupote muchitana zvakaipa. Imimi wabereki kana mwana achienda kuchikoro muzi nanga kuchikoro ndoti yekumba unoiziva enda nouku kwete kuti uende nouku handi mazoni nokuda kwokuti nzira yavakabuda nayo vachienda kuzoti vazosvika pakunzi afa haisi nzira yekumba kwake akatinda neimwe roti. Saka tibatsirane vabereki kana varairidzi ngationei kuti vana kana vachibuda pachikoro vaenda magedhi 1 enda nokumba enda kumba hakuna kusvika uchimboita zvakaipa. Asi tingati mwana uyu wekunge achipfudzwa upenyu maimuzivawo ari mwana akaitawo sei? Mwana iye anga ane rudo kusasi kunoku ndiye mwana aitanga ndo chikoro kana mabhuku yake dema yaona mwana aigona grade 1 zvake aitogona kutonyora ngari munhu ari grade 3 grade 4. Mwana wangu dini kuti atange azoenda chikoro ndondiona watangirwa nauyu grade 1 itoenda chikoro aigona anga nerudo wasangana naye masura sei mamuka sei anga nerudo anga asina kana chii kana chipomerwa kana chii. Asi tingati mwana waye maigara muchimona here mazuva ose aMwari kana kuti maimona nguva yakareba zvakadii? Mazuva ose kana pamba pangu vaitosvika vachitandara vachitotamba mazuva ose achienda chikoro kana pamba pavo vazhinji vese munharaunda mudunhu munomu vanoenda kunogerwa ipapo. Asi mimi pari zvino muchiona vana panotamba vamwe imi muchiona mwana waye asisipo zviri kukubatai zvakadini uye zviri kukusvitsai pandangariro dzipi? Zvinondibata ndototi mwana uyu zvishuwa akashaya here zvinondibata mupfungwa dzangu nomurangariro wangu kana ndakatofamba chaivo nopa nharaunda pamwe ndetenge ndikuona iye zvinondibata mwana angasina kana chipomerwa kana chii. Tino urombo zvikuru. Inini ndinonzi vaCountess Gasa ndiri wadhena wapamadziva police station area 4 ward 5 ndiri sabhuku maja zvikare. Chiitiko chakaitika munharaunda yedu maheadman Mushowani under chief Nyamaropa chiitiko chinosiririsa zvikuru muvhireji redu rokwamaja pavana vakasairirana mumvura. Mazivira andikazviita ndozvokuti ndine munin'ina anonzi Gasa Siyaso akandifonera ndakanga ndisipo ndafamba rwendo akati no mukoma tino urombo tine vana vasairirana mukati memvura asi asairirwa wacho ari mumvura afa. Ndikati muri panzvimbo here panova ndipo pafira mushakabvu zvikanzi ndipo patiri izvozvo. Ndikati right zvakanaka chii chaitika ndokubva atsanangura kuti ari mumvura umu asi akabereka bhegi asi chikutinetsa ndechekuti bhutsu dziri kunze. Tikati alright zvakanaka mirai makadaro. Panguva iyoyo diki isipo ndakabva ndatanga kubata vemadziva polisi ndikabata mukuru wangu vanonzi vasajeni vaurayai vakati wadhena ndazvinzwa rega ndibude. Vakabva vabuda nguva iyoyo semunhu akanga asiri pajuti vachienda kuofisi. Vasvika ikoko vakabva vaudzawo kuofisi vakanga vari pajuti. Ndikazovafondera vakati aiwa ndataura novari pajuti saka egei ndikupei nhamba dzevanhu vari pajuti mupote muchitaura navo mosendera vari paground pano mwana awiridziwa. Ndikati alright zvakanaka. Sure panguva imwe chete zvekare iyoyo ndakabva ndabata mamembers angu ekuarea vanova vaUnice Kwangware. Ndikati mhanyirai pane chiitiko chaitika paMushowani primary pane vana vari kunzi afa asi vari kunzi vasairirana mumvura. Ndokubva ndazobata futi member yangu imwe vanonzi vaIrimbo Ndichiyekwa ndikavaudza kuti mhanyai. Pandikavati mhanyai ndakanga ndatoudzwa information yonzi pano kamwana kataura kuti vasairirana mumvura. Saka shuwa vakaenda paground vakabatsirana nevabereki vakanga varipo. Ini ndikarambo ndichibata polisi ndichibata mamembers angu mapurisa vakanga vari paground vachionawo zvese zvaitika.
Saka ndokufamba kwenguwa panguwa isipo ndakabva ndazivisa vaheadman vamushowani vanonzi vakoreni nyika yaramba kuti ndo zvaamwe munharaunda sachief vanofanira kunge vachiziva zviitiko zvese zvinoitika mudunhu. Saka ndavazivisa ndokubva ndazivisa kansera semutemo watinogara tichiita kuti tikasangana nematambudziko mamwe anoenda kuna headman kuna chief anoendawo kuna kansera achienda kuna kansera ndakabva ndavazivisa vose. Saka zvakadaro saizvozvo ndikabva ndati munopota muzenge muchindizivisa kuti zvichazenge zvichifamba sei ende uye zvakamira sei. Shuwa vakazonditaurira kuti no mwana anyururwa mota yauya kubva kukamba tazowana mota ye Mount Darwin. Samazuva ose muri yeZimbabwe ndoti kutaurira kunyimwa sembare dzekumusana izvi zvaida kutozvonera pamunhu sefodya inyaya inosirisa uye zvekare inogura kunorira yanga ichitsanangurwa naByangu kuno kwaMushowani chiitiko chemwanasikana uyo akasundirwa mumvura kana kuti akaurayirwa mumvura nevamwe vake vaibva nawo kuchikoro. Muri yeZimbabwe tichingochenjedzana kwese kwachiri matimana ose enyika yeZimbabwe kuti ngatichengetedzei vana pavanobva kuzvikoro uye zvekare tichitarisa kuti vana varipi uye tovatsvaka nenguva